mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe uye like and share nyaya dzatinokuunzirai pano paDestiny TV. Masvondo apfuura ayo mustudio takanga tina advocate Muvhami patakanzwa nyaya yavo. Asi takavimbisa zvakare kuti vachazenge vachidzoka kunoku nekuti mukurarama kwatinoita pamwe pacho totozvishandisira kuti muri kuti ndatyora mutemo kana kuti ndafanira kunge ndakadai so zvizhinji zvimwe zvatisinganzwisise maererano nemutemo. Advocate vachazenge vachiuya mibvunzo yatinayo, nyaya dzatinadzo dzimwe dzekuti dzinoda kuti dzitsanangurwe nemutemo vachitibatsira. Saka kunyangwe imimi muine mibvunzo yaminayo munokwanisa kutinyorera kuno kuDestiny TV panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Advocate vouya votitsanangurira. Asi nhasi uno nyaya iri kupisa mustudio inyaya yamadzibaba Ishmael, vanonzi Ishmael Shokurongerwa, avo vakanga vasungwa nemutemo vachipomerwa mhaka yekubata chibharo. Vaipomerwa mhaka yekubata chibharo vana vadiki vatatu, asi pavatatu ipapo vakanzivo mhosva yavainayo vakabatwa nemhosva yekuti mwana umwe chete wavakanga vabata chibharo akatobereka mwana. Vachibva vatongwa vakapiwa makore anokwana kuita 20 kuti vagare muchizarira. Asi kutaura kuno kwatiri kuita, vachokurongerwa vari kunze vakapiwa bail, vakanzi vabhadhariwe $1,000, nyaya yavo ichidzokera zvakare kumatare vachitongwa zvakare. Saka kutaura kunoko vachokurongerwa vari kunze. Advocate makadii? Tovara mai Musha makadii? Ndikakutorai ndikakuisai panze pane vanhu vari kutaura nyaya yamadzibaba Ishmael ka ndofunga kana dai vanga varipo vaibvarurwa nevanhu. Asi tinoziva kuti dzimwe nguva zvatete tichifunga tiri kuno kuisusu tisinganzwisise mutemo, pamwe mutemo ukatsanangurwa kwatiri tokwanisa kunzwisisa. Zvinomborevei izvozvi kuti munhu atotongwa apiwa makore apiwa, totofara, vamwe totopembera, vamwe votopururudza kuti aiwa munhu uya yakanga aita zvinhu zvatikoti tisingaiti apiwa murango wake ari kunzi aende mujeri. Asi pasina kana nguva vasati vambopukuta ziya rekupembera kwavanga vachiita vonzwa kuti aiwa munhu uya abuditswa ari kunzi nyaya yake aina kufamba zvakanaka. Alright, ndinotenda mai Musha, ndokwazisa vakatitarira nevakatiteerera. Imimi pamuri kutaura muchiti panenge paita kufarwa nekupembera kwekuti munhu aenda kujeri, rangariraiwo kuti kune rimwe divi riri kuchema vachitorwadziwa kuti munhu wavo aenda kujeri asina mhosva yakapara. Okay, tiri kuti ivo vanenge vachiti hahana mhosva yaakapara vari kuti mumwedu, asi vari kupembera vari kuti aiwa ane mhosva yaakapara. Ndizvozvo. Saka kureva kuti nyaya yose ine masaidi maviri zvichienda nekuti uri kuiona nedivi ripi. Saka nyaya kana ichingeenda kumatare edzimhosva ndo zvimwe zvezvo zvichatsanangura pachirongwa chenyu nhasi. Kuti abatwa nemhosva anogona kunge achiwirirana nazvo kubatwa nemhosva kwake. Kune munhu andosvika kudare redzimhosva achibvuma kuti mhosva ndakaipara. Iyeye haana chekuchema bhoza ari kubvuma kuti mhosva ndakaipara. Asi anogona kuzochema chirango chaanenge apiwa kuti mandipa chirango chakakurisa. Saka zvanoda kuedza kutsanangura ndezvekuti panyaya imwe naimwe inenge yatongwa, uyo abatwa nemhosva ane right kana kuti kodzero yekukwidza nyaya yake kudare repamusoro kuti inoongororwa zvekare. Mutongi kana kuti vatongi vekumatare epamusoro basa ravo nderekuongorora kuti uyu mutongi wepasi uyu wedare repasi akatonga chaizvo here. Vanotarisa mafacts inove evidence yakapresentwa mudare redzimhosva. Vanobva vatarisawo zvekare mutemo kuti unoti kudii pamusoro pezvakaitika izvi. Votarisawo mamwe makesi akamboitika kumashure. Vabatanidza zvese izvi vanogona kubuda nedecision yekuti dare repasi rakakanganisa. Kana vabuda vachiti rakakanganisa, it means kuti vanobva vachinja mutongo wakambopiwa nedare repasi. Saka madzibaba Ishmael vakapinda mujeri kana isingakanganisi muna December. Mushure manga vabatwa nemhosva yekunzi vakabata chibharo mwana ane 14 years.
saizvozvo mwana uyu akanga aita mwana sezvamataura, uyezve pakazonzi paitwa madna akatoratidza zvishuwa kuti mwana ndiwa madzibaba. Asi ava havana kufara nemutongo iwoyo, ndobva vakwidza nyaya kudare repamusoro. Saka zvaitika izvezvi zvamuri kuti zviri kuchemedza avo vanga vafunga kuti munhu aenda, ndezvekuti madzibaba vakapiwa bail. Handitika nyaya yavo haisi kunzi yatongwa kunzi vawanikwa vasina mhosva, handizvo. Nyaya yavo yakamirira kutongwa. Saka ravapiwa rinonzi bail pending appeal, inove kodzero yemunhu wose abatwa nemhosva. Mamwe emarights ake, number 1 right of appeal, kana kuti right, kodzero yekukwidza nyaya yake kuti inoongororwazve nedare repamusoro. Saka since nyaya iyi yakatangira kumagistrates court, dare rinoapilirwa kwariri idare rinonzizvo high court. Kana asina kufara ikoko, kune dzimwe mhosva dzinopfuura pahigh court dzichienda kusupreme court, dzakafanira idzo dzidzana rape, atinoti ma3rd schedule offenses, nana armed robbery nedzimwe dziri serious. But dzimwe haubvumirwa kupfuura pahigh court uchienda kusupreme court, unotofanira kusika leave of the court to approach the supreme court panyaya yako. Saka apa apiwa bail pending appeal, zvinoreva kuti ari kumbonzi tichakutonga asi uchibva kunze. Saka tichazopota tichitsanangurana kuti zvii zvinokonzerwa nedare mukunge richitarisa kuti munhu anokodzera here kuti ave a good candidate yekuti apiwe bail kana kuti asapiwa bail. Ngatimbotarisai madzibaba Ishmael patsamba yavo yavakanyora nemagweta avo vachinyunyuta pamusoro pekutongwa kwavo. Pekutanga vakataura ivo vakati munhu wacho wandiri kunzi ndakarepa haaziri iye akaenda kunomangara. Zvichida mungade kutsanangura ipapo. Yes, so mhosva imwe naimwe inofanira kunge ine munhu anonzi complainant, kureva kuti mumangari. Saka mukatarisa maitikiro akaita nyaya yekwamadzibaba Ishmael, vanhu vakanga vari kunze kweshrine, vazhinji vacho vanga vane hama dziri mukati, ndo mabudiro akaita nyaya. Saka vanhu ava ndo vakaenda vakanoripota vachitinanga kuti uyo neuyo neuyo vari kuabhuswa. Kana makatocherechedza vamwe vacho vakatozviramba, ndo yamaiti indoctrination, kuda pamwe vakapusiswa nekuda kwedzidziso dzavaipiwa kukereke iyoyo namadzibaba Ishmael. Ini handipo panapa kuti nditaure zvekuchechi, asi ndorangoedza kuti uyu mwana uyu zvakazokwidzwa nemagweta avo pamberi pedare, vari kuti izvo haasiriye akauya akamangara nyaya iyi. Kunyangwe muevidence yakanga iripo, vanhu vekunze vakanga vachitaura kuti akarepwa, akashungurudzwa, akabhinywa. Asi iyena pachake umboo hwekuti pakanga pasina inonzi non-consensual sexual intercourse, inove a requirement yemhosva inonzi rape. Umboo ihwohwo hwanga usipo. Saka vari kutoti ndekekutanga katiri kuzvinzwa munhu achinzi izvo anobatwa nemhosva yerape pasina mumhangari wacho anenge amangara. Saka for rape kuti inge iripo, tofanira kuwana mumhangari achiuya kuzotaura kuti ndakadi ndakabhinywa. Panogona kuti anonzi informant, apa pakarepa, asi iye wacho ozouya achirati ichokwadi kuti zviri kutaurwa nauyo ndakabhinywa, then totangira ipapo. Saka ichocho inyunyuto yavakaenda nayo pamberi pedare rehigh court. Ndofunga kana ndiri panapa pamwe ndikutaurwa nevazhinji takutokanuka. Saka zvinova kuti nyaya inokwanisa kutoraswa here nekuti complainant haapo. Nhasi uno ndatobva kudare ndichitonimwe nyaya, handikwanisa hangu kupinda madetails ayo, asi nyaya iyoyo yanga isinazve complainant. Pakuti complainant munyaya iyoyo ane waari kuti ndiye akapara mhosva, asi uyu wacho waakadoma pastatement yake kuti akapara mhosva ndiye akazodomawo mumwe achiti uyu ndiye akapara mhosva. Mapurisa kuti vazozvilinga kuti uyu akaripota nyaya newacho ari kunzi akaripoterwa pane link, hapana, because uyu mustatement yake ari kudoma mumwe munhu. Saka tinotoisa challenge pamberi pedare kuti hapana complainant aripo pamberi pedare. Nyaya iyo inofanira kuti iraswe. Zvichireva kuti here inotokwanisa kutorasika nyaya yapi, kunyangwe vanhu vari kunze vari kuona kuti ipo patatoa nyaya yekuti
mwana iyeye kunyange pavaibvunzwa vaitoramba ende nanhasi vanototi musatovasunga muri kuvanyepera. Asi vanhu vari kunze vonyeswa zveshuwa uyu mwana mudiki uyu. Uye pakutaura futi kuti mwana mudiki pane pavakomplena futi ivo mutsamba yavo kuti munogomuti mwana mudiki sei ipo pasina mabirth certificate imi ndimuri kufungidzira kuti mwana mudiki. Yes, so zvatiri kutaura tiri kuti izvo nyaya kana dzichiuya kumatare edzimhosva vanhu vanotonga havatongi nekunzwa tsitsi dzeavo vari kutaura nyaya. Of course zvetsitsi zvinogona kuzoaplya kana taakupa chirango, asi in so far as kuti titi ane mhosva here kana haana mhosva, tikashandisa zvetsitsi togona kuzoguma tatonga nyaya out of pity, not kuti taaplya mutemo kuevidence inenge yapiwa. Handisi kuda kupindura mubvunzo wenyu ndichinyanya kudzika pakuti izvo anogona here kutoonekwa nyaya yake yaraswa kana kuti kwete, nekuti inyaya ichiri pamberi pematare inonzi subjudice. Hatigoni kukomenda nyaya dzichiri pamberi pematare, asi bail ratoitika ndisaka tichikwanisa kutaura nezvaro. Asi iyi isati yatongwa hatigoni. Saka kuti nyaya icharaswa here kana kuti hairaswe tinozvisiyira kudare richatonga nyaya yacho. Asi ini ndichingotaurawo ndisina kudzika there's a possibility yekuti inogona kuraswa kana kuti inogona kupiwa, kana kuti inokwanisa kuchinjwa kuti haisisiri rape asi tiri kuvari kunzi vakarara nemwana mudiki. Ndizvozvo chaizvo. Saka ini rega nditsanangure ipapo kuti magrounds avo havakaendesa. Saka pai pandamboti I think ndinoda kuti nditsanangure ngamuri pakamukana kuti ndinyatsotsanangura. So kubva zuva rakanzi madzibaba Ishmael vabatwa nemhosva inonzi conviction. After conviction ndimo munonyora, tikaona muchinyora kuti vaconvictwa asi vamirira sentence, vachazoitwa inonzi pre-sentencing inquiry. So vakazouya ku-pre-sentencing inquiry ndobva vazonzi vabatwa nemhosva inokodzera kuti vapiwe 20 years mujeri. Mhosva irepi inotokwanisa kupiwa chero life imprisonment pamabhuku emutemo, asi vakapiwa 20 years. Saka vapiwa 20 years, marights akauya pavari on that particular day. Right of appeal. Mushure mekunge vaita appeal yavo, vanota appeal inofana kunotwa within 10 days. Unenge uchiapila either against conviction kuti ina ndakubata chibharo ende hapana umbo unorakidza kuti ndakabata chibharo. Saka ndo magrounds of appeal aunoisa munotice of appeal yako. Wasvika kwekupedzisira kweappeal yako unobva wazoisa inonzi prayer. Kuti ane kuda kwokuti ini ndaisa magrounds aya ekuti mukaongorora muchaona kuti handina mhosva, munofana kuti mundiwane ndisina mhosva. Mobva maita interfere with the judgment of the court or the court below yakanditonga kuti izvo pai panga monzi you have been found guilty, paakunyorwa kunzi you have been found not guilty and acquitted. Saka munhu anogona kuchuza kuappeal against judgment and sentence. Anogona kutaura iye kuti inini mhosva yangu ndakabatwa hangu nayo, asi pasentence apa chirango chamunofana kundipa chakakurisa chamakandipa ichi, ndaifana kuwana sentence iri below that 20 years. Saka ndo right yake yaaka-exercise pakusimuka akananga kuhigh court. Saka appeal yakalojwa zvechokwadi zvemazviro kwazvo. Appeal yalojwa, right yaakawana pakunge aloja appeal ndo right yebail pending trial, pending appeal. Kune rinonzi right bail pending trial inopiwa iye munhu achingotanga kusvika kukoti, ubatonza wakumbira bail unogona kubuda. Saka pa right yake yebail yaakawana iyi madzibaba Ishmael, pane zvinhu zvinotariswa nedare kana kuti iye paanonyora chikumbiro chake anonyora achitaura kuti chakati nechakati nechakati, kune zvinhu about 5 zvinofanira kuti atariswe nedare. Number 1 chinove chakanyanyisa kukosha inonzi iyo prospects of success kana kuti reasonable prospects of success, or kuti appeal iyi iri kuraisa here serious questions of law. Saka ndo number 1. Saka ndichazozvipatsa ndona ndaakutaura kuti iye akakwanisa kuzvimotivheta sei chimwe nachimwe.
Number 2, anofanira kuti ataure iye kuti handisi munhu wekuti mukandipa bail ndinozotiza. Inonzi risk of abscondment kana kuti flight risk. Number 3, pane ma-personal circumstances ake anotaura mwangu ndinorwara, ndinga ndiri breadwinner, ndikagara mumasales, ndikuita asthma, ndine hypertension, chinhu chinotariswawo nedare. Kozouya chinhu chinonzi icho length of the sentence yapiwa munhu versus time inotorwa kuti apili yake inzwikwe. Saka munhu apili kana achinzi inotora 8 months kuti inzwikwe, imapa munhu chirango chegore, anenge achiti manje pamuchazonzwa apili yangu mukandinyima bail, it means kuti inenge yaina academic exercise, hapana zvaichabatsira. Saka kureba kwesentence kunogona kuitawo kuti mikana yemunhu idzike. Kana munhu achinzi chirango chake chidiki, mikana yake inogona kukwira pa this point. The last issue ndeyekuti pane anonzizvo ma-interest of justice, or public interest. Zvafanira kuti munhu anogona kunge akauraya vanhu vakawanda. Vanhu vakatobata matemu sezvama muchitaura izvozvo, vada kutomudimbura musoro. Munhu iyeye tikamuburitsa anogona kunodimbura musoro. Totozoshaya munhu wokudi wokutonga kana kuripira nyaya yake. Saka koti inogona kutoti zviri nani tokuchengetedza uri mukati. Yes, kusvika apili yako yedu yanzwikwa. Saka pama-prospects of success yanoda kuti vanhu vachanyotereresa ipapo kuti tiri kubail hatisi kuapili. Apili yake ichatonzwikwa. Saka maona abuda kudai, vamwe varufunga kuti zvatopera, saka nesu tato parisk yekuti tichagona kurepwa. Vanhu no, anogona kutoti bail rake ragrandiwa kudai, apili yake yozonzi yadismisswa, anogona kutodzorerwa mukati. Mvete anotodzorerwa mukati, unopika unless akazoapila futi kudare repamusoro reSupreme Court. Handiti kuzosvika dare repamusoro soro rati haana musha. Saka pama-prospects of success akaraise point yekuti inini ndine reasonable prospect of success, nyaya yangu inogona kuarguika. Ende zvinhu izvi ndo zvakabvumirana High Court, nyaya yakatongwa naJustice Wamambo. Justice Wamambo ndo zvavakabvumirana nevanga vaapply. Saka munhu uyo ari applicant kudaro akati izvo, makaita ma-DNA test. Mukati mema-DNA test aya ndini baba wemwana. Asi pane inonzi chain of custody. Chain of custody umbowo hunenge waunzwa pamberi pedare. Asi umbowo uhu huri hwe-exhibit yakatorwa somewhere. Saka mune muchifanira kuti muprove kuti kubva pakatorwa exhibit kusvika yazouya kudare yakafamba sei. Chain of custody yanga iri maoko ani. Pakanzi izvo nevanhu vakaapply for bail vachiapply namadzibaba aIshmael kuti dare state yakatadza kuprova kuti ma-results aya akafamba makwara akuzosvika asvikawo. Achibva ku-DNA testing center kana kuti pavakatorwa DNA yacho, akazoenda kuAmerica here, akanovhenekwa kupi, abuda vacho ikoko ku-DNA havana kutengwa here kuti ma-results wayo, vakazomatora akaenda mumaoko akamakolekta wacho ndiani. Akabva ipapo akazomaendesa kumapurisa, akabva kumapurisa akazoenda kune state, akazoenda kucourt, kusvika azosvika mukoti vakati hatina shuwa kuti ndiwo mamwe chete. Saka kureva kuti DNA yamuri kuti imi muda kuishandisa kuprova kuti ndini baba wemwana, therefore ndakaita bonde nemwana uyu, ndakaita sexual intercourse, ma-DNA samples iwawo hatina kuona kuti akafamba sei. Saka inini ndiri kuchallenge ndichiti conviction yangu haina kuuya nenzira yakanaka because hamuna kuita chain of custody. Handika saka umbowo we-chain of custody. Number 2, yamambotaura kuti complainant. Handika pampasina complaint yakaitwa, umbowo wakashandiswa kunyanya mumatare yanga uri umbowo hwevanhu vakanga vachitaura kuti akarepwa. Iye pachake asina kuzvitaura. Saka dare rakatizvo hatina kuona umbowo hwe-non-consensual sex because mhosva inonzi rape panofanira kunge paita sexual intercourse with a woman, the accused being the male, oita sexual intercourse. Vamwe vakadzi vanogona kubatwa neaccomplice as accomplices, but murume kakawanda ndiye anenge achinzi aita sexual intercourse nomukadzi pasina consent yomukadzi ye. Saka apa kana sex yaitwa pane consent hapana mhosva. Saka vada kuedza kuti imimi kana uyo asina kucomplaina iye pachake kuti ndakararwa nemi, saka isusu hatisisina mhosva yerape
because tabvisa rimwe bandiko kana kuti imwe element inofanira kukonzerwa mhosva yerepi. Saka tabva ipapo vakaunza imwe nyaya zvekare yebirth certificate. Vakati panga pane birth certificate semaverengero andazviita rakapinzwa mukoti, asi koti yakaramba birth certificate iroro rikati harisi authentic, rakaita zvekufojerwa. Saka takurelaya on evidence ye-age estimate. Vaivoti evidence ye-age estimate haisi evidence yakanyatsoti tsvikiti kuprova kuti makore emwana akamira sei. Izvozvo zvinoafekta mhosva. Because remember pakaparwa mhosva iyi, age of consent yanga ichiri 16 ndo zvimwe zviri kubuda ipapo. Kuti vari kuti zvichireva kuti kana anga atori pa 16 years inini handina mhosva. Kunyangwe anga ari pa 14 ipapo akaita sex neuyu, mhosva haisi rape. Inenge iri statutory rape. Inonzi irape asi inonzi statutory rape. But pamutemo manyorerwa inoita inonzi having sexual intercourse with a young person. With a minor. With a minor. Ini munoti minor. Asi ndikanobva ndajekesera vanhu venyu kuti hainzi with a minor, inonzi with a young person. Sei tisingati minor, because mwana ane 4 years is a minor. Ane 2 years is a minor. Asi 12 years and below inenge ichitonzi imhosva. Usina utombo ukangobata chitonzi wakarara naye zveconsent hazvipinde, because mwana ari makore iwaya haagoni kuita consent. Asi kubva pa 12 apa tichikwira 13 14 kusvika pa 16 nguva idzodzo yainzi vanogona kuita sexual intercourse, asi imhosva still kana pakaprova kuti vabvuma. Saka even ari pa 14 ipapo mhosva yekunzi dai vakanzi vakabvumirana, madzibaba vaisabatwa nemhosva yerape semaziro ano atinoita, yainzi izvo having sexual intercourse with a young person. So a young person is defined semunhu anobva pa 12 and above up achinobata pa 16. Asi nekuda kwekuchinja kwemutemo yakazonobata 18. Yes. Saka ivari kuti nyangwe age estimate nyangwe dai yakamuti 14 iyoyo kana 15 kana 16 but up to 16. Saka vari kuti hayaisagona dai yakapfuura ipapo to 17. Vari kuti aigona kutowanikwa asina mhosva. Saka dare raisafanira kushandisa age estimate. Andika birth certificate nemwana raifanira kuti ribude risina kufujerwa. Saka high court manje pakumugranta bail rakabva rati zvesure chain of custody ndiri kuona zvesure hazvina kufamba zvakanaka. Saka it's an arguable case yatiri kuti yaunza a reasonable prospect of success tikaenda kuappeal. Number 2, taona isusu kuti hapana complaint zvesure because evidence ye-non-consensual sex hapana murecord. Saka inyaya yekuti it raises a question of law inokwanisa kuti ikaenda kumatare epamusoro inogona ku-overturn a decision. Number 3, iyo yatapedzisira kutaura yekuti izvo age estimate nechichi it raises a question of the law as well. Saka inogona kuchinja mhosva iyi. Saka dare radaro rikati kusentence, since akaapila futi nesentence ye 20 years kana tachinja uku section 70 instead of section 65, it means kuti sentence futi inogona futi kudi yakutonochinja, inogona kuita kana 18 months or even community service. Because mhosva dze-statutory rape dzimwe nguva masentence acho anenge akadzika. Of course anozoita vhari nekuda kwekuti difference yemunhu akaita sex wacho neakararwa naye nezvimwe zvakadaro. But pasina izvozvo haisi mhosva yatinowanza kuendesa munhu kujeri makore akawanda kusvika kuma 20 years kudaro, pamwe 3 years pamwe 4 years. Saka dare rabvumirana navo kuti vaunza ma-reasonable prospects of success. Dare rakati anokodzera kuti apiwe bail. Number 2, zvimwe zvakazotaurwawo kuti uyu murume uyu anogona kutiza here. Zvimwe zvacho hazvina kunyorwa zvakajeka but kuratidza dare rakabvumirana navo zvekare kuti haagone kutiza. Maybe vanenge vachitarisawo kuti mhuri yake, vana vake, ane chechi zamukana yake yekuti atize imishoma. But dare even rikaona kuti is a flight risk kana kuti anogona kutiza, rinopa anonzi ma-stringent conditions. That's why makaona apa ari kunzi aripode 3 times a week ku-CID law and order. Kuda kuramba tichiona kuti aripo here. Handiti pamwe pacho unotonzi unza passport yako kana ainayo. Saka apa hatitozaidi kuti akazopuwa mamwe ma-conditions akaita sei, but yatakaona ndeyekuti akanzi abhadhare $1,000 uyezve aripode thrice
kupolice station inove CID, law and order. Apa mabata divi vachokurongerwa kuti vakaita appeal vakaunza nyaya vacho vane zvavanokwanisa kuitawo here kuti vanoti uyu akaita appeal asiwo isusu tiri kuona izvi zvekuti hamufaniri kunge muchimuita grant bail kana kumuburitsa pane makore aanga appeal. Alright, saka tine zvinhu 2, taane bail pending appeal, tina appeal yacho. Saka bail pending appeal yakatodeciderwa kudhara. Munhu akatonzi vachokurongera vahwina madzibaba eShimani. Prosecutor kana kuti yatinoti the state national prosecuting authority inorepresent complainants vane right izvezvi yekugona kuapila nyaya yavo kuenda kuSupreme Court vachinochema kuti makamupirei bail aisakodzera kuti awane bail. Supreme Court ikaona zvakakodzera, Supreme Court of Appeal inogona kuoverturn decision iyoyo, madzibaba ototorwa odzoserwa mukati. Saka vachine right iyoyo. Kuappeal kwacho haisati yapfuura paHigh Court, ndo yatati yakamirira kunzvimbo. State haina chekuapila izvezvi because vari kutofara kucelebrate kuti munhu akabatwa nemhosva. Saka imi menyu vari kuchema ndevekubail, but ku-actual appeal havasati vakuchema because ndo vachakabata judgment kutoita kuti madzibaba vapiwe mabail nezvese izvi. But kana zvakare High Court chikuru kuti yazotonga, just as an example, yatonga kuti madzibaba vanga vasina mhosva, vanobvumirwawo zvekare MP vakwidza futi nyaya kupi kuSupreme Court kuti inotongwa zvekare, ndo kuchazopera nyaya. Saka izvezvi mumwe nemwe ari kuexercise right yake of appeal, anenge azoneta kuti handaguma pakuita appeal yangu vasati vasvika kuSupreme Court, ndo pazvinobva zvapirira. Asi vakada kuti aiwa hatisvikei pamvura yacheka makumbo kuSupreme Court, ndo kunozodeciderwa kuti ava nemhosva here kana kuti havana mhosva. Zvese zvamatsanangura izvi zvinhu zvandokwanisa kungoziva ndiri kumba here, kana kuti zvaakuda kutoti zvine magwita mukati, zvine vanhu vakadzidza mukati, kana kuti munhu anongoziva kuti kana ndatopiwa mutongo wangu ndatobatwa nemhosva ndaakutongoenda, zvichida handina mari, zvichida handitomboziva ndinozvifambisa sei. Zvinhu zvinongozivikanwa nemunhu nje akagara kumba. Kwete, because nyaya dzemutemo hatitarisiri kuti munhu nje ari kufamba hake mustreet kana kuti ari kumba anga achidziziva. Isu samunoona pano tiri magweta takatoenda kuchikoro 4 years kuti uite degree, vamwe toita 5 years kuti ukwanise kuzvinzwisisa. Saka hatitarisiri kuti vanhu vanogona kuziva, but pane vamwe vanoverengawo vega nyange vasiri magweta. Ndosakei kana munhu achinge anzwa complain anoenda kupolice station. Mapurisa vakadzidza mutemo, havazodzidzawo kusvika palevel yatinodzidza, but vane appreciation yecriminal law. Saka ndo vanotambira nyaya, voona kuti pane nyaya, voferefeta neknowledge yavo yemutemo. Yabvapo nyaya yecomplainant anenge ari mumaoko emapurisa, vozosunga uyo musungo. Musungo wopo vanomusunga, vanomutaurira kodzero dzake. Havangomusunga zvokumubunyikidza kuti ande asinganzwisisi. Ane kodzero dzekuti aziviswe kuti mhosva yandasungirwa ndiyei. Number 2, ane kodzero yekuti awane legal representation, atsvage gweta rake at his own cost. But kune dzimwe mhosva dzakafanana murder dzinonzi unotofanira kutopiwa lawyer rehurumende. Handiti ka? Vanhu vanoti avo lawyer rehurumende vachifunga kuti harizoiti basa zvakanaka. Harisi lawyer rehurumende, ilawyer riri kubhadharwa nehurumende. Zvekuti rinotonyazoita basa nemazvo. Nomazvo. In fact, itori mhaka misconduct. Kubasa redu rechigweta kuti wangoita basa iroro prodio woregera kuriita zvakanaka woribata zinyekenyeke, unogona kutoreport uchicomplainera. Saka anofanira kutoita basa rake. Ini ndotomboita maprodio cases, nditika zvakanaka, ndapiwa basa iroro nehurumende kuti ndiriite. Saka dzimwe mhosva dzese idzi unofanira kutsvaga gweta at your own expense, asi right iyoyo unenge waipiwa. Tomboti hauna mari yekuexercise that right, zvinonzi magistrate paari kutonga nyaya anofanira kunge achilina kusaidi reuyo asina gweta kuti anzwisise. Because munhu anogona kungoti asvika achibvuma mhosva kukoti, maybe akarohwa nevanhu akanzi ukasati kubvuma mhosva yacho. Saka paanosvika pamberi pedare, dare rinomuudza futi marights ake. Kumapurisa kune inonzi right to remain silent. Iyoyo ndoda kuti ndimboitsanangura kuti right to remain silent, makamboona vanoona mamovie kwayo,
chese chavo chataura chazoshandiswa against you everything paunosungwa pa vakawanda havagoni kunyarara. Right to remain silent is a constitutionally protected right. Nyarara zvakuti kana ndichazotaura gotsi rangu rasvika. Saka vakawanda tinobva tomoka totanga kutaura nezvimwe zvinhu zvinozokusungirira. Saka right to remain silent, right to legal representation, right yekushanyirwa nehama dzako, right yekupiwa chikafu, right yekusarohwa, marights ese anenge achiprotectwa uri kumapurisa. Saka complainant naaccused vese vaudzwa marights avo. Pavanosvika pamberi pedare zvekare, tati dare rinovatsanangurira futi marights ake. Kana dare rikasamutsanangurira marights akati handisi kuda kuita kana handina mari yacho, dare rinolina kusaidi kwake. Sekuti pamwe panonzi cross examination but handina mubvunzo. Pane munhu anogona kudaro. Mumwe anogona kungoita hake nehasha kuti mheno chero matondisunga kudhara hamusi kuteerera zvandiri kutaura mapurisa makandirova ndikati saka anosvika kukota ane hasha dzekuti mheno chero zvazvaita. Dare rinoti takupa mukana wekuita cross examination is right. Iyo vati handina mubvunzo. Dare rinomutizvo nai musungwa accused person. Uye ataura kuti iwewe wakamubata chibharo wakaita sexual intercourse naye musi wa7 March mugore ra2026. Unoti chiinazvo? Hani mugona kuti ikoti ida kuedza kumubatsira. Saka yanobati hakunyepa. Kunzi chinyadzotitsangura kuti kunyepa sei? Handitori kufamba panguva ino. Saka koti iri kuedza kumubatsira kuti rimujekesere kuti zviri kunzi kudii. Uyu complainant anenge ana kuita rake rinove state kana kuti prosecutor. Saka tinofamba takadaro kusvikira nyaya yazonzi saka ordinary person in the street kuziva mutemo handingati anogona kuziva. Vamwe vacho vanoziva zvemanyawi izvezvi. Kana mukoti mune right yekuti utaurire language yaunoda. Saka mumwe munhu unonzwa kunzi uda kushandisa mutauro wekudare English, but haazivi kuti English yacho yemukoti handi English yakapfava yekuti wakadzidza kuform 4 una A kana kuti una B wozotanga kutambura wakuitawo. Even shona yacho haisi shona inonyatsoti. Saka ndisaka pachida interpreter kuti ange achikuguida mulanguage of your choice. Zvichireva kuti ini maonero andinoita andiri kuita mukukurukura kwatiri kuita. Munhu asingazive mutemo zvichida ndiwe wasungwa kana kuti ndiwe waenda kunomangara, zvinenge zvakanyanyokosha kuti uzive kamutemo wacho. Zvinenge zvakakosha. Saka ndinouziva sei? Mutemo kune zvikoro zvinodzidzisa mutemo zvakawanda. Vamwe vanodzidza kusvika padegree level, vamwe vanodzidza kusvika pacertificate level. Asi kune zvirongwa zvakaita sezvinezvi. Handika magona chaizvo. Muchitidaidza tichiuya tichitsanangura tichitika area inenge isinganzwisisike, ende ndohopa kuti izvezvi vanhu vanenge vachiona vamwe vanobvunzawo mubvunzo through your platforms, vamwe mozotishedza zvekare uyai titsanangurirane. Saka kune zvirongwa zvandakanzwa, zivai mutemo online with advocate Nengi oni chakati. Vamwe vakutoshandisa even media space dzakafanana na TikTok, kungoenda paTikTok pake otanga kutsanangurira vanhu zviri kuitika. Saka indongokurudzira vatariri nevakateerera kuti vagare vakavhura nzeve dzavo pazvinoitwa maanonzi ma-awareness campaigns. Pamwe pacho pane vanonzi ve-Legal Resources Foundation. Ini pandandiri kurevera ndepekuti iye zvinezvi zvichida handina kusungwa. Saka mukana wacho kuti ndiri kumbodzidzawo mutemo unenge uripo, ndangouya chimhukutira kuseni ndangonzi bvurubvurubvuru ndatosungwa. Nekuti dzimwe nguva vanhu vanenge vachiti aiwa maloya anodhura kana kuti handingambozvikwanisa. Pamwe ini ndinotoita basa rimwe nguva rekutengesa zvinhu zvandiri kunonga handitorina kana mari yekuti nditsvage loya. Pamacha paipe tinonzwa munhu achiti aiwa ini handisi kutaura svika loya rangu rasvika pano. Ini handitorina loya racho. Tinoita sei mukesi inenge yakadaro? Pane inonzi Legal Aid Directorate. Maziviro angu magweta anobatsira vanhu pachena kana kuti vanobatsira vanhu according to kuwana kwavo. Unogona kuti iwe paunoenda kukoti paya kana kuti kumapurisa ikoko wobva apply kuti ndokumbirawo kuti magweta elegal aid vauyewo kuzondibatsira. Pane kuda kwokuti vanhu havanowandirwawo nebasa, ndikuda kuti vanhu vakawanda vanenge vachida zvinezvi. Saka dzimwe nguva vanogona kuzotadza kuwana kuti vakubatsirei mose, vongoitawo mamwe cases akadaro. Asi ndiko kunokwanisa kubatsirwa Legal Aid Directorate
or vamwe wana Musasa Project, Justice for Children, vana Zimbabwe Women Lawyers Association, tinonzwa kuti vanodi vanobatsira zvakare. Asi unfortunately kana pasinawo mukana wacho unenge wakutongotemba nekuti mapurisa vachanditsanangurira marights angu. At least handizonyanyi kubuda musaga stereki ndokwanisa kuti ndinge ndichitaura zvinhu zvangu zviri within the confines dzemarights angu. Kana ndasvikawo kucourt darewo rinenge riri friendly. That's the assumption. Havazondivhurumudza vanondipawo right yangu to cross examination, to cross examine munhu wangu. Vanondipawo right yekuti ndikasumudza uro kuti ndiri kurwara nhasi handikwanisi kuita nyaya, vanopostpondawo nyaya yangu. Ndikatiwo ndoda kuti ndidaidzewo witness yangu ingandibatsira panyaya iyi, vanondipa mukana iwoyo. Saka izvozvo kana usina gweta, dare rinofanira kuramba richikuvhunza sezvo ndambotaura pacross examination. Une witness yauda kuzoshedzawo here? Nyange wanga usingazivi right yako unobva kuti hongu ndine witness. Uri kuita ngo uri kungoda kulengezeka hatizivi kuti chii chiri kuitika. Ndiri kurwara nhasi. Nditi kana watoita nhamo watomboregera kuuya kucourt, marights ako ese wayo anenge ari protected. Saka tingangoti hedu usingazivi mutemo, almost 75% 80% of nguva dzinoenda vanhu mumatare, marights ako anenge ari protected, maybe just 20%. Ende gweta harisi kuuya kuti ukawana gweta wawina nyaya. Kuna vanhu vanotoendawo nemagweta asi vachisvika vachiwanikwa vane mhosva. Saka vanhu vanongofunga kuti akatenga lawyer saka ndisaka awina. Kesi dzakawanda. Iyo nyaya yekunzi akatenga lawyer inenge ichibva pai. Kutenga lawyer nekuva nelawyer zvinova zvaita kana watotenga wamupa mari yekuti no matter what defend me. Ndo zvinofunga vanhu vakawanda. Aiwa, word yekuti kutenga handisi kuti vanhu vakariwana. Kungoti wana lawyer riri kukurepresent. Handiti zvakafanira munhu akatambira masamoni kubva kucourt, anoti akatambira tsamba inobva kucourt, but in the strict sense of the word letter haisi letter. Saka chinhu chese chabva kucourt itsamba. Andika kana munhu akaenda kucivil court achinotaura chikwereti chake, vanoti akasungwa, akamusungisa. But chishona changotadza kunyatso translate wokuinterpret zvakanaka. Kucivil court hatiti kusungisa. Kusungisa totaura zvo. But vanoti akamusungisa akaenda kucourt, akamutoresa peace order nezvimwe zvakadai. Saka kusanzwisisa kunoimbisira vanhu. Saka zvirongo zvakadai zvakakosha kuti vanhu varambe vachinzwisisa mutemo. Saka taakukombera chirongwa chino pamusoro pamadzibaba Ishmael chokurongerwa. Pamwe pacho tinopemberera satabira miri. Saka tingati here pavakanga vatongwa pai vakapiwa makore avakapiwa, vanhu vakapemberera vasati vabira miri. Zvichireva here kuti vanhu takumbomira kupemberera kusvika nyaya taziya kuti aiwa munhu uyu haana kuti apiwa, kana kuti aiwa nyaya yatosvika kuSupreme Court. Wongo. Ndafarira expression yamaita yekuti hanzi kupemberera musati mabira miri. Ndizvozvo nyange nzizi ichita kunge haina kuzara stereki, asi mumwe anogona kunyura imomo. Saka vanhu ngavapemberere, but iye yatinoti fare tindike. Yes. Kureva kuti fara hako asiziva kuti uyo achine right yake akaiexercisa inogona kuno-overturn decision. Saka ukati fari uziva kuti achine right. Ungazofara kana uri wokufara, nyaya yabva kuSupreme Court. Yanzizvo ndokwadi vadecidewa kuti nyaya. Zvakafanira vanhu vanoita pamaelection paya, vamwe kuti wedu awina wopembera vodini, but wewe uzonochallenge kuti hazvina kuitwa zvakanaka. Muzoona vematare vakuti aiwa hazvina kufamba zvakanaka, uyu ndiye atowina. Saka ingoti fare muziva kuti aiwa kune imwe court yaanogona kuchallenge. Mazoona madays ekuchallenge apfuura. Maybe mumwe anonzi within 10 days, within 21 days. Madays aya akapfuura chipembere. Ndo panofanira kuita kupemberera kwakanyanya, not apa panenge papiwa judgment kana kuti sentence. Zvichireva kuti panyaya yamadzibaba Ishmael tinoona vakatongwa muna December, asi tazonzwa kusunungurwa kwavo muna March. Vakaita appeal 10 days dzapfuura. Saka pesa panyaya yaiongororwa kuzosvika iye zvinezvi March takunzwa kuti vapiwa bail. Quite 10 days ndo dzakatara dzekuti vaite appeal, asi bail pending appeal haina time frame. Okay. Yes. Unogona kuti wamita ninge waisa appeal yako wotozogara chero 1 month. Pamwe mari yakawanda yange yambopinda pakuita appeal,
vakutsvaga oro pamwe vakafunga kuti apili yavo ichakurumbidza yaitwa vakazoona kuti sichaifunga kuti pamwe apili inoita within 2 months asi manje yazoreba saka mva vazomhanya kunoita bail pending appeal saka zvaiitika kubackground we really don't know but tikuti izvo there's nothing amiss about it but appeal yatinozwa kuti ine time frame bail pending appeal haina time frame anogona kuita chero paaidira. Aiwa advocate, toda kutendai sekutaura uye kuvimbisa kwatakaita vateereri kuti imi muchazenge muchiuya muchitibatsira kuti tidzidze mutemo nekuti hapana chinorwadza sekuti iwewe waiita uchindi kutonatsa wasvika kumapurisa unzi kusaziva haizi reason yekuti tingakuti hauna mhosva. Saka tichazenge tichiramba tichikushedzai mustudio nekuti tinoziva kuti kunyange kumba kwatiri kokoko tine zvakawanda zvekuti unoti saka izvi ndingazvifambise sei, izvi ndingazvifambise sei, ko izvi zviri kufamba sei. Zvimwe zvacho zvinotoda kutsanangurwa nevanhu vakadzidzira mutemo. Toda kutenda advocate kuuya kwavaita nhasi mustudio. Mashoko enyu amungade kutaura nevateereri tisati tavhara chirongwa. Matauro ine shona but vanhu vakawanda I think vanoziziva nechirungu kuti ignorance of the law is not a defense. Saka musarambe muri murima vatariri. Ipo pane vanhu vanogona kukubatsirai kuti muzive mutemo. Mazuva ano kune vamwe vanotoita anonzi legal aid. Endai munosubscribe ikoko chibhadhara mari pamwedzi yakaita seinsurance, legal insurance. Dzimwe nguva kana muchinge mada kuzowana gweta panguva yedambudziko munokwanisa kunobhadhara ikoko vokupai mari munokwanisa kuzonobhadhara magweta. Saka musarambe muine ignorance, zivai mutemo maita basa maimusha. Toda kutendai advocate vati zivai mutemo. Iye zvinezvi dzimwe nguva tisati tapinda pakamanikana tinoona kunge zvisina kukosha. Chimwe chirongwa chino chatiri kukunzirai ndo chimwe chichakuvhurai pfungwa kuti tizivewo mutemo uyewo mazano atichawana mukati mechirongwa chino ichi. Saka pese pachange chunza chirongwa chino ichi garai mutsvage zvinwiwa, mutsvage mvura, munwe makateerera chirongwa chino ichi. Zita rangu ndironzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV.